mwana wa Mugabe asungwa. Dumela bakulu ndadzoka zvekare paKulian TV ndine nyaya ndoda kukuzivisai iri kuitika right now, current situation. Ndikusangana nenyaya panapa iri kubudiswa neNewsday Zimbabwe vari kuti Chatunga Bellarmine Mugabe, son of former Zimbabwean leader Robert Mugabe, has been arrested for violent conduct in Beitbridge, where he allegedly assaulted a policeman at a roadblock at Bubi, 80 kilometers north of the border town. Pabubi munopaziva mesi, police yepabubi unowayo I think makuiziva mesi. I don't even know kuti behavior network paya why vasinga address, but it's a topic for another day. Tinozotaura nezvazvo imwe nyaya, but nyaya iri panapa nhasi kuvhundutsa ndeyekuti mwana wa Mugabe mudiki uya ndiye ari kunzi asungwa nenyaya zvinhu zvakaitika ipapo pabubi papo. Tingati akazhaka mupurisa vakachinja namashoko kazhinji kunyanyosungisa, but pane zvakati pane kakuzokurirwa, pane akazoita kakukurirwa simba, ndo situation iri ipapo yakaitika right now. Saka mukomana ari kunzi ari mumaoko avo. Vanhu vakawanda vanonyatsoziva mukomana uyu nenyaya yekuti iye anonzi afambidzani nebato reZANU-PF, like zvinoita imwe family. Mukatarisa kuma functions ese eZANU-PF anoitwa, hapana pokuti ungati wanyatsomuona ariko. Ukamuona aripo, it's a family function yekumba kwavo. Iye pachake haende ikoko, haana nguva yekuita izvozvo. I think he has better things to do, I don't know. Kana kuti ane mareasons ake anoita, handinyatsonzwisisa kuti chii chinonyatsoitika ipapo. Ukatonzwa nyaya dziri kutotaurwa about him dzichinzi ari kusapota ZANU-PF obvozwa kuti maghost, iye haana nguva yekunyanya zvinhu izvozvo. Vanhu vakawanda vaitombotaura kuti this young man taona azotorwa because of this thing, anogona kuti ngosungwa, this regime haina tsitsi, ndozvaitaurwa navanhu vakawanda kuti saka mukomana yeye anogona kungoningirikina. Saka pamwe apa inenge yapressure manje, because handiti vamwe vanonzi vana mashefu havasungwa, anozanyaya inoitika paZimbabwe, unzi vana mashefu havasungwa, but unozongoona kuti sungwa. I think pane something chinenge choda kumbotry kuti asi kuinstallwa musystem mubrain dzako, like zviri kuitika makaona zvese zviri kuitika pana vakomana vaya vari mukati ana Mike Chimombe vakasungwa, but not because of vakasungirwa nyaya dzimwe dziri kutonzi nyaya ndedzekumashure achiti dzaizikanwa nguva yese hapana kada kunodzisungira, but because of pane something chavakaita vakatanga kutorwa nzira right vaikuno kwakomana. Saka izvezvi ndo nyaya iripo Chatunga atorwa. I don't know kuti vakuda kumunyatsomunyauchidzeri kuti ayo nyika ine baba vako havasiri vachiri kutonga kwakutongawo vamwe. I don't know kuti chii, but ndiri kuzoona maZimbabweans Zimbabweans will never disappoint. That's the one thing I like about maZimbabweans. Vanogara vane something to say per every situation, because ndo vadzive nyika and we have to honor them, we have to respect chinhu chese chinonzi muZimbabwe. Ndiri kusangana newekutanga ari kuti traveling from Beitbridge along the road, you can be arrested multiple times. You are in the wrong territory, especially if you have been away for some time. Putting up with the roadblocks is near to impossible. We are just a soft nation. I don't even know what's going on, what's wrong. What for? Zvichiitirwei isusu tikunyatsoremember isusu chinhu one chimwe chinhu chakatriga hasha dzemaZimbabweans inyaya pamazuva akabviswa Mugabe. It was because mapurisa vainyanya mwana muroad, we was not yabatwa ede paroadblock papasingachitodarikike. Vanhu vanga vangotongoti isu tikangoona roadblock takutotiza zvasiyana nemazuva ano pekuti munhu wakungoti ukasvikawo vanongotarisa kuti ari kuri mota yako chitongosvika nokuti angodongorera tarisa kuti amataibo utotarisa unonowaisa seatbelt utodongorera mutero ubva toti darika zvenyu kana akazongofuka utoti face yako yakanyata kababy face or something amene zvanenge yakaita kakutsola ndoparizongotumbirwa license reitoni. Ndo professionalism yataitarisira tichichemera, but I don't know pana vanhu vari kunzi vari kushungurudzika muroad iyo. Why? I don't even know. Zvofanira kuongororwa, panofanira kuningirikina. I think zvechokwadi maZimbabweans are too soft, but not because of mwana waMugabe asungwa. Mwana waMugabe ndewo kwaMugabe, isusu hatina nyaya iyo. Isusu tine yedu yekuti isusu nyika yedu inge iri nyika a better place inogarika, isingashungurudzwe vanhu nehurumende. Mwari kuti he is possessed by his father's demons. This Chatunga, like his father, he seems to review in inflicting pain on others. Please
lock him up. I don't know kuti munhu ari kutaura nezvechi. I understand you kana vachitaura kuti this young man haasi munhu kuti anobudikira achitaura zvinhu green. Anongotaura zvelife yake, anounderstanda zvinhu zvelife yake, ndozvaanenge achiita. But vanhu vari kumovengera nyaya yezvemaghost account zvezvichibuda zvinhu chatunga sei this chatunga adai. So we all know that kuti maaccount aya haasi ake. But iyo haisi nyaya yekuti situve pana kuti clearly AI about nyaya iyo anofanira kuzvitaura ega, mamwe ndiye ari kushandisa ghost yacho. I don't know. Mamwe kuti handimazviona ka zvatotaura kuti the age over every Zimbabwean. What more those still represented in the echelons of power? They can violate the laws with impunity. Animal farm it is. It is said the law is faceless. Let's wait and see whether this true applies. It's something at the end of the day. And people like this avasi vanhu nekuti vangabikirwa macharges ekudzvanyirwa like zvamunoitwa mumazimbabweans because malaws achari maloya anenge anawo because mupurisa akada kungonyembera kuda kuzongowezenza tunyaya at the end of the day inomudzokera akutonzi ndakutokusuwa deformation of character over atonzi mupurisa ndiye akuti ase akutosungwa. Saka haisi nyaya yekuti munonyanya kutyira sterek, inyaya yekuti kana yanzi iri kuningina inongoitwa nemazvo kana kuti inongonzi babnini dropai macharges zvatovhara handizvona. Saka zvinhu zvacho zviri pa 2 unless this regime yatofunga kumbata huru pachayo yotoka kutotomudza kuti chitonodonha naye mukoti mumu. Hapana, maybe that way, but zviri zvemaloya akanganwa zvenyu chero majaji acho achingotarisa nyaya yacho anongoti aiwa hapana nyaya yakashamwari because havadi izvinhu zvinovapedzera iti mukuwa mwari kuti. That's why we have always said in Zimbabwe citizens have their laws and ZANU-PF criminals have a special treatment to so said they are doing worse stuff than that, and they are different by ZANU-PF. Okay, produced a specific okapi right there. You know that's a lie. This cops at roadblock can be a nuisance just to frustrate you. I once agreed to every stupid thing the cop accused me of. I asked him to write me a ticket. He turns and tells me the boss went with the book. And I miss most of the times when I'm in Zimbabwe, most of them are like, wow, pana kulienda bo nditoti license yako, and then the next thing over motor jaina chikunongedzera yakamira kada motor yakazara zvese hapana because nditozi ndovaziva famba ne-fire extinguisher zvese, birth certificate charo unohororwana nebhuku remota racho hapana chokuti mwana ningirina uda kundipomedzera tunyaya tokuita sei kwacho tokudii ungafunga driving yako is right. Ndikati ndozvamutaurire baba lesi ndikati saka zveteta kutoita panapa teta kutoplaya nigirikini footage because iri kutoshuta nemanigirikini macameras. No, it's not like that, man. Uchadi kujoka nenigirikini police is a friend. Ndikati okay, it's fine, but atigare kumaraini mwechete ndatitambe tese iwo pabasa wongoti police is a friend kutamba newe rini wada kuti ndinongedzera nyaya basa adarika akwahada unoti ndasa usi in a good mood vandatobumba saka inini it's not like kuti vanoningirira but vanoti true advantage like I said vakakuona idzizi ndipo vanotorera advantage muZimbabwe ndozvinonyayoitika ngekuti it's obvious the policeman was just disrespectful to him just to be funny and look brave. We don't have a disciplined police face. I just have a feeling the officer talked rubbish. But kuningirina mpurisa ako kana iri mhosva kana atopara mhosva anenge atopara sokuzonzi mpurisa rubbish aita chichi like ndosaka ndichikurudzira kana mpurisa achikuitira zviningirikiniwo ari kuda kuitira zvinhu zvisirizo handiti mune mafoni murekodhe hati anai baba continue henyu basa renyu uchimurekodha unyatsoona kuti panapa pakashata zvatopera kwete zvokuti munhu anokuitira stubborn uramba ukasitika chii unostika chii unongomurekodha unongobatidza foni yako kamera yako tomuningina ende azvisungise zvokuti uri kumufilma izvozvo because iye handiti ari kuita basa rake iwe unongotanga ungomutoro zvatopera
continue nebasa renyu baba kwete kungorafu kwete kungoitwa zvese zvisina because kuna vamwe vanhu macharacters ekuti havasi right ekuti anenge abva kumba kwake anetswa shungurudzwa nemukadzi wake ari kuabhuswa nezvinhu zvake ari kurwadziwa neupenyu hwake auda unopedzera vanhu shungu hazvisi right izvozvo hazviexpecti kuti zvonge zvichiwanika pamabasa saka zvinhu zvakadaro munofanira kugara muri very ningekeni muri vigilant mutogara uri strict kuti uziva kuti chatodarika chimukomana chacho pakashata vanozviziva mwari kuti little arrogant should be banged up takes after both his and his parents haana zvanoitwa baba nababa vacho vakatonga nguva refu for your own information saka masystems acho ese ari kutonga hapana makadatoita zvekutonzi tikudata zvemutemo zviright iwo wakwanise kuenda kuzodora unomira ukanomubata kunomugara pachako iwo you can't do that hazviite machaches acho vakashandira baba vake nguva refu even ari kudingina vacho vese vakashandira baba vake nguva refu saka at the end of the day vanongoti inini nangu hatidi zvinhu zvinozomukonzeresera maproblems mind you vanhu ivavo musafungidzira kuti havawirirane nethis current regime mupangwarira ipapo but anyway mafungiro evanhu anosiyana saka tinenge tichingoti toona kuti zvakamira sei umwe ari kuti aiwa ngavari semakeys kudherera mapurisa kudherera mutemo wenyika I don't know but kuti zvichapera sei but ndo situation iripo muri yeZimbabwe inini ndangodarika nepanapa kuti ndikwanise kuzivisana nemi zvinhu zvinonga zvichiitika so that imi mugara mune maupdates ese muzwa ndingadai ndinganza so that nyika ndo zvainoda mugare mese muchiziva zviri kuitika panapa panozwa Kulian TV kana iri first time yako kusvika panapa ndanga ndingokumbirisa kuti ugare wasubscribe ukomenda like share ndoramba ndichidzoka nemaupdates ondiudzawo kuti uri kuonawo sei nyaya yekunzi yekusungwa kwaChatunga. Do you think ari kufremerwa reChatunga?